Panguva ino iri kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF iri kuona kuita massive campaigns ekusapota the amendment bill. Panguva ino itoona kuti vanhu vauya vachivava vachipopota pamusoro these moves vachiti ZANU-PF ingaita zvaingaita zvayo, ingaita macampaigns and whatsoever efforts it can put in place to support the amendment bill. But panguva ino tiri kuona kuti vagari venyika yeZimbabwe vari kuramba. Tiri kuona kuti there are a series of videos ari kucirculata vanhu vachiresista vachiti no, isusu the people who are the ones who vote for the leader we want. Saka pina mashoko anobuda panguva ino ari kuonekwa kunzi now year 2030 aiwa it has been rubbished. Not was subscribe or like on the bell icon. After the news hoax ya poster headline pamusoro penhau yema active campaigns anoda kuitwa ne the ruling party ZANU-PF nationwide ekusapota the 2030 agenda nema constitutional amendments. Topinda pana kutona vanhu vanopinda vachikombera vachiti the answer is still no to an illegal bill. ED and MPs cannot propose and pass a bill that benefit themselves as incumbents. It's unconstitutional and illegal. ED Mnangagwa and his Gananda for ED will go whether they like it or not. Hashtag not 2030. Mungondi anopinda anyora chiti everything is now called a coup these days. Even constitutional processes that go through parliament and public hearings. Pamberi ni 2030. Mafunguro ebongo adoyashinyora this reply. Manopinda achireply achikomenda chiti how many times does this old Mandara and his crooks need to be told no to 2030? Anobva kuda achitaura mashoko kuti bullshit no to 2030. Hashtag no to Zvikananda. Ndo madevelopments aripo panguva ino. Ndo the current situation iri kuitika munyika yeZimbabwe. Todze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pezviitiko izvi? What do you say pamusoro pema constitutional amendments? So subscribe or like, check on the bell icon.